kuramba uchiswa hapo uchiswa hapo uchiswa hapo uchiswa wagara pa wana wadiki wasina mosha wana warikuedza kukudzingwa kuma chechi nekupi nekupi wanhu waneta dangara pera pfuma yapera asi ini ndauti unditaurirei Chi wakaenda kunodeketerwa pai kunguo tsvuku wakadeketerwa uchinzi kudi wakanzi uite sei ehe ndo pawana ndakadeketerwa iye anonzi Stancia Shalene na shikombora ndo ndo ndakadeketerwa ndakasema pano pawana deketerwa wakabva badhara mari mari iyoyo ndaka 30 years Tinorwe hondo. Unoda here kuti ndikubatsirewo korwa hondo. Kana kuti unondikumbira uri kuameno. Ndingataura njiti zvino. Pane pari kukunetsa here iwewe pahondo yako? Pane wari kunetsa. Ndokuti ungade kubatsira. Hausida kuvhiringwa nevamwe vanhu ma. Uri kufamba wega. Zvakanaka. Asika ndandiri kukumbirawo manje kuti tiwirira nosunungure wana awa waende kuchikoroka wakwanise kudzidzawo nekuita zvese sepo panzvimbo yawabudirawo kurege kuwatambudza Wapenyu ndewako kwaunoti nyaya ida kubhendeswa zvisizvo pindira uratidze kutonga kwako wachida wasingadi ngawa kuenda sururwira wana awa Zvakanaka saka apa ari kubudira kumba kwake
Ask Budida. Paka ura iwa. Nizoka. Nizoka bere. Yeah. Zata urwa izvi chokwadi. Vakapondwa ameno kuna nawo dimurapo. Akasungirwa pamakuya pamutenda apo. Ndopa akasungirwa. Mupurisa ngaripo manebhaut. Wakaenda koti munhu uyu azvisungirira. Ndo statement yakabuda. Wachibva wapa zve order yekuti ngabvaende kofushirwa. Munhu azvisungirira. Ngabva afushirwa nezviro zvake. Hapi ndi mumusha. Zvakaitika. Wabutora kudaro takaenda kumuiga chokwadi. Nemidzi yake maredio zvikaswa muguva make. Kupera kwe 8 months. Wakauya president's office. Angari coordinator ya musangano. Zvikanzi kafukunurwe. Wakasvika kwa sabo. Tikaenda kwa ishe ishangari ndorikanda. Tikatorana na ishe ndorikanda kwenda kwa mambo mutasa. Mambo mutasa akati zvakadaka ndazvizwa sabo. Endai mwo mufukunure. Tikaenda kwa mufukunura akafukunurwa kaita kwa Harare. Tikatora kwenda kuita check up kuti wakafangei. Asi abata mari zautsa kabuda kwemazuva mairi. Wakazoka kafushirwa panzipo pake ipapo.